Vahanzvadzi, hazvinei, makadii zvenyu? Tiripo, makadiwo? Aiwa, ndiripo. Ndoti makorokoti egore dza 2025, makapinda zvakanaka? Eh, ndakapinda zvakanaka. Aiwa, tinotenda Mwari. Vahanzvadzi, muchiona ndauya kudai, zita ndinonzi Robert Tapfumanei, ndiri mutapi wenhau anoshanda kune inonzi Zim Newsbeat TV. Zim Newsbeat TV is an online television, kureva kuti inoonekwa paindaneti. Panewo munhu wandisingatozivawo akanditumira meseji ine nyaya yenyu, ndokuzonditi amukwanisi here kuenda kunotaura nevahanzvadzi Hazvinei kuti vakwanisewo kuwana rubatsiro. Ndosaka maona ndauya kunoku. Saka chandoda kuti ndizive, vahanzvadzi Hazvinei, ndoda kuziva kuti dambudziko iri rakatanga sei mukati meupenyu hwenyu. Ini ndakazvarwa ndine cerebral palsy ndiri mudiki. Amba ndaitombofamba pese apa, ndichitombogona kuita zvinhu zvangu. Saka zvakazongotanga 20 20 20 2015 kurwadziwa musana, ndichingofungawo kuti ibasa randiri kuita. Apa ndatoona bhonzo rakutobhenda neribvi ndakambodonha rakatyoka. Ndobva vava zvakatangira va va zvatoita wesi kudai. Va vandaenda kumadhokta, kanzi kuda kutya operation, asi operation yacho iri kudhura, handi afford semunhu asingashandi. Nepekugara handina, nechikafu chekudya handina. Zvese izvozvo ndoda rubatsiro. Pamakaenda kumadhokta, ndanzwa muchiti operation yacho iri kudhura. Makaenda kuchipatara chipi, and mari yakanzi iri kudiwa imari? Ndakaenda kuParinyatwa, ndikaona doctor, zvikanzi operation inotogona kuita 50,000, nokuti pabvunzo vanochaja 10,000 10,000. Zvinoenderana futi nekuti ukuda kuitwa sei. Ndoya vakandiudza mari iyo. Saka izvinizvi muri kuchengetwa nani, and munhu wacho anokuchengetai anoenda kubasa here, kana kuti zvakamira sei panapa? Ochengetwa nasisi vangu. Anototadza kuenda kubasa nekuti ndinenge ndichida munhu anondiendesa kutoilet. Kutoilet kwacho havachagoni kundisumudza nekuti toilet yacho iri kure. Ongoswera ndakarara, ndo ndodaidzira bhaketi. Kana pasina bhaketi, anotowana machira angu atota. Saka anototadza kuenda kubasa, nekutoti kurarama kwacho kwakatooma. Zvekudya, munofarira kudya chii imimi, uye zviri nyore kudya kwenyu zvakamira sei? Kudya izvozvi, sadza hasi kunyatsopinda nekuti necondition yanga sadza ndikadya kaka kumira mwoyo, haripinde. Ndodya zvinhu zvakaita senge dhiringi, dhiringi, maheu neporiji, ndozvandikwanisa kudya. Saka apa mati munotogara makarara, saka kana kuto munoswera makarara, saka kana kuto kuti tiregai ndimbogara ndakazembera madziro, hamusi kukwanisa? Aa, handichakwanisi, handichakwanisi nokuti kwese kwatoparara. Ribvi rangu rakatyoka nemusana wangu akatyoka, saka ndobva ndatadza kugara. Eh, saka kana pakawanikwa wheelchair zvingabatsire here mukurarama kwenyu? Ndanzwa muchiti hamuchakwanisa kana kugara kana kuita sei, asi pakawanikwa wheelchair mungakwanise kuzoipusha here, kana kuti munokwanisa kuzongobatsirwa nemunin'ina wenyu kana mukoma wenyu wamuri kugara naye? Wheelchair inondibata, inobatsira kugara, nelumbar corset inobata musana wacho nemutsipa wacho, nokuti nyange ndikagara ndakabatwa nemunhu ndodonha. Saka ndakutotya kuti vanhu vanondidonhedza ndikatyoka, ndikakonzeresa futi imwe problem, nokuti doctor vakati haufaniri kutombotyoka. Ukatyoka yatova rimwe dambudziko. Saka ndichigara ndakarara hangu kudai. My Blessing, uyamire panapa. Iye zvino izvi regai titaure naamai Blessing, timbonzwa vachitsanangura upenyu hwemunin'ina wavo. Amire zvenyu papapa, amai Blessing. Munin'ina wenyu ndikuona dambudziko rake raane nguva. Zvakakuomerai sei kuchengeta murwere ane condition yakadai? Ah, zvakandiomera zvokuti dzimwe nguva ndotombosvika pakunyatsoomerwa pokuti ndotombonochekwa BP, ndonekwa yakakwira, nekuti munin'ina wangu uyu ndakazama zvakawanda kuenda kuna nasocial welfare, tikamunyoresa ndichiti pamwe ane rubatsiro rwavachandipa. Ndongodedzwa, vanotomuziva vamwe vanhu vekusocial welfare, vanondidedza, "Ko munin'ina wenyu mazoita sei?" Ndototi, "A, akanyorwa, asi chinenge chaitwa hapana." Saka ndozosvika pakuti, "A, chiridzai ndingotsanzira zvandinenge ndakwanisa ndega." Saka dzimwe nguva ndotombosiya mwana wangu musikana abuda achimutarisa kuti ndimhanyewo ndinobatanidza batanidza, ndouyawo nezvandinenge ndawana kuti tigone kurarama. Pano pandinogara pamba panotodawo futi mari, uye ifamily house zvayo, but vanhu vacho vanotoda mari, vanenge vaitoti, "Bvisai mari, hamungangogari mahara." Wesystem otogara nemunin'ina wenyu, andikuona magariro andakaita kuti muno mukitchen, asi ndoma ndakatoisa mubhedha wavo munomu. Ndo mavanozvibatsira vari, ndo mandinotoitira zvese, nekuti handichakwanisa kuenda navo kutoilet. Body yavo yakuita kakurema kekuti handichagone kana kuvasimudza. Ndakatoomerwa zvekuti kusatodonha ndongoti, "Aiwa, ndiMwari vanenge vachitondisimbisa." Ndine dambudziko rakakura zvokuti kuti ndifambe naye kana tikainvitwa kwatainvitwa handikwanisi. Ndotongopa excuse yekuti, "Ah, ko makanganwa here kuti ndina mainini? Hazvinei, handisi kukwanisa." Kutongogara ndakavatarisa saizvozvi. Hapana chaachinyatsogona kuita. Chinhu chaanokwanisa kungotaura, wheelchair yaanoda newheelchair inonzi cerebral wheelchair, yevanhu vecerebral, nekuti most of the time anenge aifanira kugara akadii, akaita kunge kakuraririra kuti agonewo kubuda panze. Izvozvo haachabude panze. Dzimwe nguva ndoti ndikamutarisa ka, ndotonzwa kuda kuchema, ndonzwa kuremerwa nekuti anenge akangorara zvaakangoita izvozvi. Pakudya anofarira kudya chii munin'ina wenyu? Pakudya anoda malight foods, zvakaita kunge zvimaspaghetti, rice, macornflakes, zvimayogurt, zvinhu zvisina kunyanya kuita masolids zvaya. Zvemasolids haamakwanisi, haachamakwanisi, nekuti izvozvi kuti aende kutoilet kunozvibatsira haachagone. I think zvinana muduvo make umu munenge musanyatsodii, musina kunyatsotambanuka zvakanaka kuti anyatsogona kupusha. Zvatinoita kuti munhu ari normal chaicho anoenda kutoilet every day, but iye anogona kuita 2 weeks asina kuenda kutoilet. Chaanokwanisa kuita ini kurasa mvura chete. Akabatwa nemudumbu kungoitira imo munomu, zvazvitori izvozvo kuti ndotosimba. Dai ndiri mumwe munhu maipinda munomba pamwe muine mweya, but ndinotosimba kuti kuchinja chinja kuti zviite. Dzimwe nguva ndoti ndikaonawo mari nomutengera mapampers. But mungoziva mumapambazi evanhu vakuru, ndechida kuendawo kana kuti zviye zvekuti kuma all night, ndosiya ndamupfekedza pamba, ende ndotobuda zvekuma10 kuti ndiende kundobatana nevamwe, ndodzoka kuseni. Saka ndogara ndiine pfungwa yekuti nhai, komaini nazvi, komaini nazvi, handikwanisi kuita chinhu chekuti ndonyatsotiwo ndaakunodai nevamwe, ndinyatsoti sika ndiri kubasa. Ndikatsvaga munhu anoda kuti amire naye, anopedzisa kuti ai, maini handichavagona. Unongoona kuti aiwa, isi mhosva yake, haangazvikwanisewo izvi. Saka ndiye ndingori navo. Ndanzwa muchiti makaenda kusocial welfare ende vaakutomuziva. After that vari kuti chii chiri kuvatadzisa kuti kana kuti panzi paiwanikwa social welfare, pawanikwa wheelchair, kana kuti vanzi endai kuParirenyatwa munoitwa one or two? Pane iyo ngekuti angoti hedu process iyo tasati taita yechipatara, tatitori murodhi kuti tizviite, kuti tinonzwa nyaya yekuchipatara kuti vangatibatsire here. But zvesocial welfare tikati kubva kunana 2012 pane pamwe paaimbobatsirwa zve chingopuhwawo kana ari masaga enhinge yechibage, kana iri ari mapfunde, ndo zvaikwanisa kungoita. But chatakanyatsoona chaicho chaicho ka, chisvinu chekunyatsoti munhu akadai anofanira kunge achibatsirika, aa, hapana. Zvimwe zvacho unotoona tongokwanisa kutongozviitira, kutsvaga chibage kungambondiremera, unokwanisa kutsvaga chibage ndega. Saka ini zvandaichida, ndida kuti awane wheelchair, towana pekugara pakanyatsotambanuka, kwete pekuti kugara pamba pane mitauro. Ndoti mitauro, ndoti ndiri kutarisa munhu akadai so. Saka zvinhu zvinondiremera, Zvekuti nengu chingoti veduwe, kana kuine vanokwanisa kundibatsirawo, dai mangondibatsirawo, kunyanya pekuti tinogara takangonotambanuka, tozvigarira tisina kana kuti panoita mutauro kana panodii. Izvozvo zvingatondibatsire chaizvo. Sisi, hazvivati pamakaenda kwadoctor kwakanzi kuri kudiwa 50 000? Alright, musi waakaenda ndakaita kutumira nemwana mukomana umwe wemunin'ina wangu, ndandisipo. Ndakaita wekutumira nekamwana kangu kamusikana. Vaitaura kudaro kuti akanzi operation yake haitwe munomu. Ehe, inoitwa kunana India, zvichitotaura kuti kune kuchidiwa mari yakadi yakatowanda chaizvo, yekuti isusu hatikwanisa kutodii, kutoiafford. Chimwe chachakutotinetsa, muchiona tatakazvinyararira kudai, ndechekuti tikunzwa vanhu vakawanda vane hama dzavo dzakaremara, kuti vanhu zvakaita kunana social welfare vakutotake advantage yevanhu vakadai so, kuti chero vakawana rubatsiro ka, runogumira kwavari pasi pasi. Kune munhu uya uya akaremara wacho chai chai, hakuna chinouya. Saka vanhu vanopedzisira kunyarara nehama dzavo dzedzitorimo mudzimba umu dzakaita kunga nazvineva. Saka vamwe vanoona kuti hakuna chatiri kudii, chiri kubuda, chatiri kuwana, saka ndofirei kuti hama yangu inopedzisa yakubhenefita chi vamwe vanhu, iye asina chaari kuwana? Seizvozvizvi haa, tingamboverenga kuti hanzi takabatsirwa nesocial welfare zvinoenda kure? Aiwa, haa, tingambozvi, hazvisi zvinhu zvekuti hanzi tingatombotarisa kuti takabatsirika. Aiwa, kana zvizhinji tongozviitira tega. Ndisingaziva hangu chiro chinoita kuti vanhu kutaura vanotaura zvinhu zvakasiyana siyana. Handinyatsoziva hangu kuti mabenefits anouya kusocial welfare achinzi endesai kuvanhu anenge akamira sei, anozotadza kuita sei kusvika kuvanhu. Asi chandotoziva ndechekuti iyo social welfare inenge ichitomirira kupiwa mari netreasury, yatinoti Ministry of Finance, kuti vazodistributa chi kuendesa kuvanhu. Asi kudai kune masangano anomirira vanhu vakaremara, makambosvika kwavari here, kana kuti mune ruzivo nezvavo? Ah, kumwe kwese tasina hedu ruzivo nako. Kwataingoziva ndikoko kusocial welfare, kwekuti vanhu vanenge vatofamba mumaraini muno, moti tiri kunyoresa vanhu mune munhu akaita sei, vasvikawo pamba, muri vangani, kudididi, tovaudza kuti aiwa, si takadai takadai, pindai muono, ndine munin'ina wangu akadai. Ndozvapataingogumirawo ipapo. Saka tingati zvinhu zvamunoda iye zvino izvi, ndozvati zvakawanda nezvimwe zvinotodhura, handiti? Chikuru ndechekuti dai mari yawanikwa, hazvaenda kana kuIndia kunorapwa. Zvinhu zvamungati day to day needs zvamuri kuda kuti vakasununguka vakubatsirei nazvo ndezvipi? Zvakaita sechikafu ichocho chaanokwa, chaanoda, malight foods andandichitaura iwayo, ndo zvinhu zvakati omei kwatiri. Anoda zvinhu zvakareruka mukati mudumbu rake umu. Wheelchair yekuti ndimbokwanisawo kumuburitsa panze. Cerebral palsy, handimoziva kuti vanhu vecerebral palsy vanogara vakaita kunge kakurara. Ndakambosenderwawo mafotos ayo, ndikaona ichiita zvekuma $560, of which handisi kuiafford. Alright, 670 US. Saka ndo wheelchair anokwanisa kuti ambobudawo panze. Ndikati ane time, ane zvaane 6 months asingabude panze. Eh, hatikwanise kuti abude panze nokuti wheelchair yaanga inayo ndeiya yechekugara chechechi yakangoita kunge cheya, saka haikwanise iyo. Anoda yakaita inoita sekunoslanda kudai, so kuti anoita saakarara akabatwa musoro, obudawo panze achiona zuva. Ndiri kuzvinzwa. Nhamba dzekuti vanhu vakubatei vane zvavanokwanisa kuita, rubatsiro rwakasiyana siyana. Mumwe anogona kuti, "Aiwa, inini ndoda kuvapa hembe." Mumwe oti, "Aiwa, inini ndoda kuvapa magumbezi." Mumwe oti, "Aiwa, inini ndoda kupa chikafu." Kana kuti mumwe wabva ati, "Aiwa, inini ndoda kucontributa towards mari yeuche." Nhamba dzenyu nezita rinobuda ipapo dzinoti chii, Mai Blessing? Okay. Nhamba dzangu dzinoti 0776 785 889, dzichibuda zita rekuti Fortunate Nyama Yaro. Ndiri sisi Hazvinei Nyama Yaro. MuHarare muri kugara kupi? Tiri kugara muGlenview pa6837 muna 97th Crescent. Glenview yakakura, kune 1 kusvika kuhameno kusvika kuchi? IGlenview 8. Handiti ka? Aiwa, mhuri yeZimbabwe, muri kuinzwa mukoma waHazvinei ari kutaura, kana kuti Amai Blessing. Manzwa zita ravo achita nzonzi Fortunate Nyama Yaro. Nhamba ndo dziri kubuda pascreen apo. Ngatisunungukei gore richitanga. Toziva kuti inguva yemaschool fees, asi dhora rinobatsira kune vane chikafu chakasarawo paChristmas negoredzva. Zvanzi naHazvi, "Aiwa, ndipei zvangu inini." Ndinogamuchira vamwewo vane magumbezi mamwe ari extra ari pamusoro pemawardrobe apo. Manzwa Mai Blessing vachitaura kuti, "Aiwa, ndinotogara ndichiwacha magumbezi," nekuti Hazvi haachakwanisa kubuda kuti aende kutoilet kana pasina munhu, anongozviitira ipapa. Tobvisa. Hongu, sekutaura kwavaita, mumba matiri ndo mukitchen mavanotobikira, asi vatotaura vakati, "Aya, dzimwe dzenguva dai ndisingatomira maitonzwa mumba muchitonhuhwa." Asi tatozoshamisika vakutoti ndo mukitchen nesmart irimo, nesmart ina Hazvi. Ndofunga muri kuita sei, muri kungoiona safe inodiwa. Vakasununguka, 2 kg safe chaiyo kwauri inogona kunge iri diki, kwauri inogona kunge iri shoma, asi kuna Mai Blessing nemunin'ina wavo inenge yakawanda, nekuti zuva nezuva vanowachira munin'ina wavo. Chikumbiro ndichocho, nhamba ndo dziripo. Wheelchair iri kudiwa, cerebral palsy wheelchair, zvanzi 670, tongoti $700. Ngatiti mudeme mudeme. Nhamba ndo dziripo, tione kuti tinosvika pamari panopera January. Tinodzoka zvakare tichinzwa kuti pane zvawanikwa here, pane zvasara here, zviri kudiwa ndezvipi. Ngatisangane mune mamwe maprograms.